Kwaziwai amane shamwari. Kusangana kwatikuita zvekare mune kino chirongwa apo tichange tichipatsanura chitendero chinonzi Islam nechishona. Mufaro wangu kunge ndine mupano tangoti timboti tionesane kuti chinonzi Islam chii nechishona, uye vateveri vacho vanonzi chii, uye zvekare tichapatsanura misimboti inowanikwa muIslam inova iyo mishanu. Tichapatsanura misimboti iyi mumwe nemumwe tichitaura kuti unomirirei, unorevei, uye unoitwa panguva ipi. Naika saka tisingatambise nguva, regai tipinde muchikamu chedu chekutanga apo tichange tichionesana isusu kuti iro inzwi racho rinoti iro Islam rinomborevei nechishona. Naika saka regai tipinde munyaya yedu. Inzwi rekuti Islam nechishona rinongoreva iro kuzvipira kuna Mwari, ndo zvinoreva Islam nechishona. Uye vateveri vacho vanozoteera muchitendero ichochi chinonzi Islam ichi ndo vanonzi maMuslims. MaMuslims aya vanokwanisa kuva verudzi rwupi zvaro, chisarudze chitendero ichi kuti no ava ndo vanofanira kunge varimo, ndo vanofanira kunge vachichipinda. Handizvoba. Islam ndeye munhu wese. Naika Islam ndeye munhu wese. Ndofunga ndajekesa ipapo zvakanaka, nekuti vazhinji vanowanzokupa patsanura nenzira isiriyo. Saka nhasi ndati ndiuye tingoonesana nemutauro wedu wechishona kuti chitendero ichi chakamira sei, nevapo vanofanira kunge vachipinda muchitendero ichi. Naika saka icho chitendero ichi hazvo chakanakira hachisarudzi. Zvachinongoda chete chinongoda kuti munhu azvipire kuna Mwari, sekutaura kwataita kuti zvinoreva Islam zvacho chii, kuzvipira kuna Mwari. Kana wazvipira kuna Mwari watoo muMuslim, watopinda muchitendero chinonzi Islam. Right. Saka regai tichipinda manje mune misimboti yedu yakamisa chitendero ichi chinonzi Islam, inova iyo mishanu. Tichapatsanura zvedu semataurira ndamboita pekutanga misimboti iyoyi. Right. Misimboti wekutanga muchitendero chinonzi Islam ichi, kupa chapupu. Zvichirevei kuti kupa chapupu izvi? Kupa chapupu kuIslam, tinopa chapupu sei? Kutenda iyoyo kuti hakuna mumwe Mwari akafanira kunamatwa kunze kwaAllah. Allah zvinongoreva kuti Mwari. Right. Uyezve opupura zvekare kuti Muhammad ndiye mutumwa waMwari wekupedzisira. Ndo musimboti wekutanga kuIslam. Kutenda kuti Mwari watinaye mumwe chete, Mwari mumwe chete, uye Muhammad ndiye mutumwa waMwari wekupedzisira. Hatichinazve mumwe mutumwa achazouya kumashure kwaMuhammad. Ndo musimboti wekutanga kuIslam. Musimboti wechipiri kuchitendero chinonzi Islam, minamato iyi inonamatwa kashanu pazuva rega rega, asi inonamatwa nguva dzakasiyana siyana. Haiitwi yese kamwe chete. Ayo inonamatwa nguva dzakasiyana siyana. Wekutanga unoitwa iwo nguva dzemakuseni, zuva risati rabuda, tingangoti mambakuedza. And then wechipiri wacho unoitwa iwo panguva dzemasikati. And then wechitatu unoitwa iwo panguva tingangoti zuva rakuda kunonyura richanorereka pai, ndo panoitwa wechitatu. And then wechina unoitwa iwo zuva richangonyura tisisaone zuva, ndo panoitwa wechina. And then wechishanu wekupedzisira unoitwa iwo kunze kuchangosviba,
muchidimbotogona kungoti usiku ndounova iwo munamato wekuita sei wekupedzisira. Saka mune chimwe chikamu tichazenge tichitaura minamato iyi nemazita ayo. Saka zvanhasi tangoti tingoonesana chete nguva neminamato iyi iri mishanu. Ndo unova iwo musimboti wedu wechipiri kuIslam. Musimboti wedu wechitatu kuIslam kupachipo. Pane musimboti uyu handina hangu zvizhinji zvandingatsanangure, asi chandingangokuonesa iwo ndechekungoti kana ukange uri munhu uye anowana kupfuura vamwe, mukuperawo kwegore unofanirwawo kupa kune vaye vanowanawo zvishoma kubva muzvikamu zvako iwo zvaunenge wawana mugore iroro. Saka chikuru chakanyanya kukosha apa ndechekungoti wazadzisa here zvakataurwa naMwari kuti ipa kune vanotambura. Ndo zvinongorewa musimboti uyu. Haunawo zvakanyanya kuwanda zviripo pauri, asi chikuru ndechekungoti icho zadzisa kuda kwaMwari, nekuti Mwari ndo vakadaro kuti mune zvaunenge wawana ipawo. Ndo musimboti wedu wechitatu kuIslam. Musimboti wechina zvekare uyu hauna zvakawanda zvandingakwanisa kupatsanura. Musimboti uyu unova iwo musimboti wekutsanya kuguta rinonzi Mecca riri kuSaudi Arabia. Musimboti uyu kana ukange wakanaka pahumwe yako unotenderwa kunge uchishanya kamwe chete muupenyu hwako, kushanyira guta rinonzi Mecca riri kuSaudi Arabia. Asi kana zvisina kuringana pahumwe apa hazvimanikidziri zvazvona, asi umwe musimboti weIslam iwowo. Saka kana wakange wakanaka pahumwe unobvumidzwa kunge uchishanyira guta iroro. Musimboti wedu wechishanu unova iwo musimboti wekupedzisira kuzvinyima zvekudya pamwe nezvekunwa kubva munguva dzemambakwedza kusvika munguva inonyura zuva iya. Izvi zvinoitwa mazuva anokwana kuita iwo 30, kureva izvo kuti mwedzi wakazvinyima kudaro. Zvekare pamusimboti uyu unorambidza kusangana pabonde kweavo vakaroorana kubva munguva dzemambakwedza kusvika zuva richinonyura. Musimboti uyu unoitwa iwo mumwedzi unonzi weRamadan. Tichazenge tichitaura zvedu mune chimwe chikamu chinoteera mwedzi yatinoshandisa kuIslam. Saka uyu mwedzi uyu ndo mwedzi wakasarudzwa kunge iwo tichizvinyima zvekuita sezvekudya pamwe nezvekunwa, zvekare nekusasangana pabonde kweavo vakaroorana munguva dzemambakwedza kusvika zuva richinonyura. Ndinovimba kuti ndajekesa chitendero chinonzi Islam nemisimboti yacho yakamisa chitendero ichocho. Mune chimwe chikamu chinoteera tichazenge tichionesanawo zvimwe zvinowanikwa muIslam, asi pane zvatataura muzuva ranhasi ndo zvacho zvinonyanya kubata muchitendero chinonzi Islam izvozvo. Ndinovimba kuti tichasangana zvekare mune chikamu chinoteera. Ndinotenda nekunge ndinemi munguva idzi nekunge tichionesana chitendero chinonzi Islam. Ndinovimba kuti muchikamu chinoteera tichange tiri tose zvakare. Ndatenda.